Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndiri kukumbirawo kuti munge muchizondipostirawo nyaya yangu. Inini mukoma ndiri kuda kureurura kuti ndiri muroyi, but uroyi uyu mukoma hakusi kunzi zvinhu zvekuti zvainge zvirimo mudzinza medu, but ndakazotoitawo zvekuzotodzidziswa nemuroora wangu. Hanzvadzi yangu munhu wekuti ainge achingowana achingosiya, then akabva azoenda kuSouth Africa. Ari kuSouth Africa ikoko ndokubva azosangana neumwe mudzimai wake uyo waagere naye kusvika muzuva ranhasi. Mudzimai wehanzvadzi yangu ndiye akazotondidzidzisa kuti chii chinonzi huroyi. Pandakazotanga kudzidziswa izvozvo zvekuroya, ndainge ndichinetsana nemurume wangu. Murume wangu ainge awana kapromotion kubasa kwake. Kubva zvaainge akawana kapromotion kubasa kwake, inini ndakabva ndazotanga kuonekwa sekunge ndainge ndisiri chinhu, because iye murume wangu akati dzidzei, iye murume wangu anoshanda kuDelta. Saka kubva zvaainge akawana promotion kubasa kwake ikoko, handizivi kuti hama dzake ndidzo dzakazotanga kumunyengera here, kana kuti iye paakaona kuti ainge awana kapromotion kake ikako akabva atanga kuzviudza kuti anofanira kuti ange achitsvakawo mukadzi akati dzidzei sekudzidza uko kwaainge akaita. Kubva zvandainge ndakapinda mumarriage nemurume wangu, iye aigara achingondisimbisa kuti izvo zvekuti iye ainge akadzidza kundidarika zvainge zvisina basa. Tingangoti hama dzemurume wangu dzose dzakadzidza, zvekare nevaroora vamwe vakawanikwa mumhuri umo mandakawanikwawo vose vakadzidza. Tingangoti vose magraduates, inini ndini ndega ndakangogumira form 4. Saka izvi zvaigara zvichingokonzeresa mamwe masituations ekuti kana inini ndikanetsana nemurume wangu, ndaibva ndaitwa sekunge inini ndisingafungi, sezvo ndainge ndisina kana kumbogara ndakazoendererawo mberi needucation. Ndaibva ndaitwa sekunge munhu asingakwanisi kunyatsokurizina. Ndinorangarira pamwe pandakambogadzwa dare navamwene vangu apo pavainge vachiri vapenyu, vakazotobuditsa mashoko ekuti zvinonetsa kurizina nemunhu asina kana kumbogara akaenda kuyunivhesiti. Izvi ndo zvatakakuudza paya pawainge uchiri kudanana nemusikana wako uyu, apa vainge vakanongedzera ini, apa vainge vachitoudza murume wangu kuti vainge vakatombomuyambira kuti iye aifanira kuti ange achizotorana nemunhu ainge akasvikawo kuyunivhesiti, so that pfungwa dzavo dzikwanise kuklika. Mashoko iwawo aigara achingondishungurudza mukoma, but zvekuzviita painge pasina. But now there was another woman in the picture. Ndakabva ndanzwa kuti ainge ava kudanana neumwe mukadzi uyu vainge vakaenda vose kuyunivhesiti, ende zvinorakidza kuti vari kuyunivhesiti ikoko vainge vakatombodanana. Pandakangonzwa kuti murume wangu ainge ava kudanana zvekare nemukadzi uyo ainge ambori musikana wake pavainge vachiri kuyunivhesiti, ndakabva ndaziva kuti pangu painge pandiperera. So at that time, kunyange zvangu ndainge ndisina kana good communication naamai guru vangu, uyo mukadzi ainge abva mukuwanikwa nehanzvadzi yangu, because of my stresses ndainge ndava kungogara ndichingotaura navo avo vainge vari kuSouth Africa at that time, because I was so stressed. Ende ndaiti kana ndikataura naamai guru, zvose zvandinenge ndichitaura navo zvaibva zvamake sense kwandiri. Amai guru pandakavaudza kuti imba yangu yainge yava kutoda kutoparara, ivo vakabva vandiudza kuti for now vainge vasina mari, ende zvainge zvisingaiti kuti ivo vainge vachiuya kuZimbabwe because vainge vakazvitakura. Vakabva vandiudza kuti kana mwedzi wava kunopera vachange vachizonditumira mari yekuti ndinge ndichiuya kuSouth Africa ikoko kwavainge vagere nabhudhi, vachindiudza kuti pane umwe munhu uyo wavainge vachiziva aikwanisa kuzondibatsira kuti imba yangu isaparara. Mwedzi wakati uchipera ndokubva vatonditumidzira mari, ndokubva ndazouya kuSouth Africa. Kunyange pandakauya kuSouth Africa, murume ndakatomuzivisa kuti ndainge ndadanwa nehanzvadzi yangu. Mukoma murume haana kana kumbogara andipindura. Musi wandakazomuudza kuti ndava kusimuka, iye akabva ati
kunyangwe ukaenda kuSouth Africa, kunyangwe ukaita accident, inini handidzipindi, ende kunyangwe ukadzoka, ziva kuti unenge watondirerutsira, because kana uri pamba pano uri kutonditadzisa kuti ndinge ndichiita izvo zvandiri kuda kuita. Hanzi you are an enemy of progress. Ndakabuda mumba ndichichema, kunyangwe pandainge ndiri mubhazi ndaiti kana bhazi rikadzimwa malaitsi zviya ndaibva ndatanga kusvima misodzi, ndichirangarira mashoko ose andainge ndaudzwa nemurume wangu apo pandainge ndamuudza kuti ndainge ndava kumboenda kuSouth Africa, achindiudza kuti kunyangwe ndikaita accident, kunyangwe ndikazadzoka kuZimbabwe ndinenge ndatomurerutsira, because I was like an enemy of his progress. Ndichinosvika uko kwainge kuchigara bhudhi nemudzimai wavo, ndakabva ndaona kuti Muroora aiva munhu wekuti aitova neattitude yakatonakisa, ende zvose zvatainge tichifungidzira kuti ndo zvaainge ari, maybe we were too quick to judge her, because dambudziko ratainge tiinaro nderekuti tainge taneta nevaroora ava vatainge tichingogara tichingoudzwa nabhudhi vedu kuti now mava neumwe muroora, because ivo mukoma vedu pavainge vakaenda kuSouth Africa vainge vakasiya mudzimai wavo. Grudge ratainge tiinaro nevakadzi vose ava vainge vachiwanikwa namukoma vedu rainge riri rekuti vakadzi vose ivavo vainge vachingovawana kuSouth Africa ikoko. Saka isusu as a family we were fighting kuti ivo mukoma vange vachiuya kuzotsvaga mudzimai kuno kuZimbabwe, because tainge tichingozviudza kuti kuJoni akutsvakiwi vakadzi. But ndakati ndichinosangana zvese nekunogara naamai guru, ndakabva ndaona kuti zveshuwa vanhu havafanani, you cannot judge a book by its cover. Saka ivo amai guru vainge vasingadi kuti ndinge ndichidiscasa nyaya dzekuti vainge vachizondibatsira sei kana ivo mukoma varipo. Vaizomirira kana mukoma paya pavanenge vabuda vachienda kubasa, ndo pavaizotanga kundidzidzisa kuti kana uchida kuti murume ange achikuteerera unofanira kuti unge uchiita zvakati, unge uchiita zvakati. Pose ipapo ivo amai guru vainge vachindidzidzisa kuti murume unomupfuhwira sei. Ndo huroyi hwandakatanga kudzidziswa naamai guru hwekupfuhwira murume. Mushure mekunge ndazotograduata kutoita muroyi, ndo pandakazotanga kutoona kuti saka amai guru vakatodyisa hanzvadzi yangu but kamudyisiro kacho kavakaita hanzvadzi yangu kamudyisiro kari very clever, zvekuti kana usina kunyatsokucherechedza you will never realize kuti amai guru vakatodyisa hanzvadzi yedu. Ivo bhudhi vanotoita sekunge ndivo vanotonga amai guru, but in the background ivo amai guru ndivo vanototonga mukoma vangu. Ndiriko kumba kwavo ikoko, amai guru vakabva vazotanga kundibatisa mishonga yakasiyana siyana. Inini pandakasvika mumba maamai guru ndakangofungidzira kuti amai guru munhu anofarira kuita zvemaherbs, but ndainge ndisingatozivi kuti mishonga iyo yainge yakazara mumba maamai guru mishonga yavanoshandisa apo pavanenge vachida kubuda usiku. Ende vakabva vazondirakidza kamwe kaduri kainge kakaita kadiki diki. Vanhu vazhinji kaduri ikako vanokashandisa as a kitchen design, vanokwanisa kungokaisa pakitchen table kana kuti pakitchen window, kanenge kari kadiki. So ikako kaduri kandakarakidzwa naamai guru. Kaduri ikako kanogara mune rimwe monaki ravo iro ravanogara vakangoloka. Vakati vaburitsa kaduri kaya vakabva vandiudza kuti aka ndiko kavanoshandisa kana vava kuda kubuda. Vanokashandisa vachiitira kuti bhudhi vasazopepuka vobva vaona kuti ivo vanenge vasimo mumba. Vakabva vandiudza kuti vanhu vekudhara ndivo vainge vachitotora duri riya rinenge riri hombe, but vakabva vati ichi chainge chiri chimanje manje. Vakanditi kana musi wavanenge vachida kubuda vanongotaimira paya mukoma vangu pavanenge varara, vobva vavhura monaki ravo, vobva vangoisa kaduri ikako mumachira, vobva vabuda. Hanzi usiku hwose ivo mukoma vanenge vachingonzwa sekunge vanenge vakarara nemudzimai wavo pasaidi.
but vanenge vakarara neduri mumachira. Vakabva vazondiperekedza ndokubva tazoendawo kunotenga kanguwo kaduri. Vakabva vandiudza kuti ndiko kandinenge ndichizoshandisa mushure mekunge ndazodzokera kuZimbabwe. But pose apa ivo amai guru pavainge vachindidzidzisa kuroya, havana kana kumbogara vandiudza kuti zvinhu izvi zvatainge tichiita ndiwo unonzi uroyi. Ndo zvandakarealiza mukoma kuti munhu anoita zvekuroya ndokusaka achiramba kuti iye muroyi, because ivo pachavo vanhu ava hapana kana pavanomboudzana kuti zvinhu izvi zvatiri kuita ndiwo unonzi uroyi. Kwose kwatainge tichienda vachindiperekedza vachindirakidza dzimwe shamwari dzavo idzo dzavanoroya nadzo. Hapana kana umwe musi wandakambonzwa vachitaura kuti idzi ndidzo shamwari dzangu dzandinoroya nadzo. Dzimwe shamwari dzavo dzavainge vachindirakidza, dzimwe dzacho dzainge dziri dzekuSouth Africa ikoko, dzimwe dzainge dziri dzekuZimbabwe. Vamwe vainge vatori vanhu vanonamata, vamwe vasinganamati. Saka madzidzisirwo andakaitwa mukoma ndeyekuti pane rimwe shizha ravakandipa. Handizivi kuti shizha iroro rainge riri remuti wakaita sei. Ivo amai guru vachindiudza vakanditi shizha iroro vainge vakaritema pane umwe muti, but chakandinetsa ndechekuti pavakaburitsa mashizha awa ainge achiri egreen. Zvinhu zvekuti nanhasi zvinogara zvichindinetsa, because apo pandakaenda ndichienda kunoona amai guru vainge vachindiudza kuti vainge vava neabout 3 years kubva zvavainge vakabva kuZimbabwe vasina kana kumbodzokera. Mashizha iwawo ainge achiri fresh and ainge achiri egreen. Vakabva vandipa shizha 1 ndokubva vandiudza kuti ndinge ndichitsenga-tsenga shizha iroro. Chakandinetsa ndechekuti ndakati ndichitsenga-tsenga shizha iroro rainge richivava, at the same time rainge riri very sweet as if ndainge ndichidya chocolate. Ndokubva vandiudza kuti ndisamedza shizha iroro randainge ndichitsenga-tsenga. Ndokubva vanditi ndinge ndichisvipira mukaduri kaya kavainge vanditi ndinge ndichitenga. Ndakati ndasvipira shizha iroro randainge ndatsenga-tsenga muduri imomo, rakabva rangonyangarika. Ndokubva vazondiitisa dzimwe mhiko dzavakandiitisa. Vakabva vanditi nhasi ndichaona kuti mishonga iyi yawatsenga yakubvuma here. Usiku ndakarara, ndakangoita sekunge ndainge ndichirota. Ndokubva ndangoona kuti mumba imomo mandainge ndichirara mainge mangozara chiutsi. Then mukati mechiutsi mainge makamira umwe munhu. Ndakazoti ndava kunyatsokucherechedza ndokubva ndazoona kuti yezvo vainge vari amai guru vangu. Ivo vainge vasina kana kupfeka, but vainge vakatambanudza ruoko rwavo. Kutambanudza kwavainge vakaita ruoko rwavo vainge vachida kuti ndinge ndichivatevera. Ndakati ndichinopinda mukati mechiutsi umo mainge makamira amai guru vangu, ndakangokaruka tatomira pamwe painge pakaita kunge pamharadzano penzira, but mainge musiri mutara, dzainge dziri road dziya dzekumamisha. Ndakabva ndaona kuti painge pakatoungana vamwe vakadzi nevarume vainge vakawanda. Ndakangoti ndichingomirawo nevanhu ivavo, then vamwe sekuru ndokubva vatouya apo pandainge ndakamira, ndokubva vatorakidza kuti vainge vachida kutoita bonde neni. Izvi ndo zvinoitika mukoma. Kana tiri ikoko kwatinenge tiri, une munhu wako uyo waunenge wakatotarirwa kuti ndiye waunenge uchiita bonde naye, ndiye anenge ari murume wako weusiku. Sekuru ivavo mushure mekunge vazoshaya ndo pandakazosarudza umwe murume wangu uyo wandinoti ndiye murume wangu wechitu, murume wangu weusiku. Ndakati ndapedza kuita bonde nasekuru ivavo, then ndakabva ndazotemererwa dzimwe nyora idzodzo ndakadzitemererwa mumafudzi angu awa. Ndakati ndapedza kutemererwa nyora idzodzo ndo pandakazopepuka ndichitoona kuti inga kunze kwainge kwatoyedza. Munhu ainge achitondimutsa vainge vari mukoma vangu, because pandakavashanyira ndainge ndichirara mukitchen. Saka vaiti makuseni vaimuka makuseni vachiaina hembe dzavo. Saka ndivo vakabva vandimutsa, because pacho pandainge ndichirara painge pari padhuze neapo pavainge vachiplaga imwe tambo yemagetsi yavainge vachishandisa kuti vange vachiaina hembe dzavo. Ndo pandakabva ndaona kuti kunze kwainge kwatoyedza, but ndakati ndichinopepuka mukoma, handizivi kuti ndainge ndazvikurura seiko nhumbi.
ndainge ndisina kana kupfeka, but lucky enough ivo mukoma pavakapinda muimba imomo mandainge ndichirara ndainge ndakazvifukidza muviri wangu wose. Saka ivo mukoma vakazoti vachienda kubasa, amai guru ndo pavakazosara vachindiudza kuti zvose zvakaitika nezuro kwainge kusiri kurota, but zvinhu zvekuti zvainge zvakatoitika in real life. Vakabva vandidzidzisa kuti kana ndava kubatsirwa kana kunamatirwa, nyora idzodzo ndinodziwandisa sei kuitira kuti munhu uyo anenge achindinamatira kana kuti anenge achindibatsira asakwanisa kuziva kuti pane nyora dzehuroyi dzandakatemererwa. Nyora idzi mukoma kazhinji kacho kana uchida kudziwandisa dzinonzvenga dzobva dzaenda muhapwa mako, then munhu uyo anenge achikunamatira kana kuti munhu anenge achikubatsira haakwanise kuzovheneka zvinhu zvinenge zviri muhapwa mako. Kazhinji patinotumira munhu zvidhoma kuti zvinge zvichizomukuvadza, zvinotanga zvahwanda muhapwa memunhu iyeye, then zvobva zvazotanga kuita basa. Kana zvakahwanda muhapwa imomo, kana munhu iyeye akanamatirwa kana kubatsirwa, vanhu vashoma vanokwanisa kuvheneka muhapwa memunhu uyo anenge achinzi arohwa nezvidhoma. Ndakati ndadzidziswa kubata mishonga yese iyi mukoma ndokubva ndazodzoka zvangu kuZimbabwe. Pandakadzoka kuZimbabwe ndainge ndiri fully loaded, ndainge ndichinyatsonzwa kuti panapa ndiri kurema. Kunyange pandakasvika kumba, vana vakabva vandiudza kuti dhedhi vavo vainge vava nemazuva vasingadzoke kumba. Immediately ndakabva ndatongoziva kuti murume wangu ainge ava kugara nemukadzi wake uyo ainge achidiwa stereki nehama dzake. Handina kana kumbowesta nguva mukoma, ndakabva ndatoenda pabasa. Ndakabva ndashanyira mukadzi uyo ainge achizama kunditorera murume wangu ndokubva ndasiya ndamurova. Mukadzi uyu akangomuka achitemwa neumwe musoro, akangotemwa nemusoro kwemazuva mashomanana ndokubva atongoshayika. Mukadzi uyo ainge achida kunditorera murume wangu, iye akati achirwara, iniwo handina kumira kushanda basa, ndakaramba ndichingoshanda murume wangu ndichida kuti murume wangu ange achidzoka kwandiri. Ende zveshuwa murume wangu akabva azodzoka kwandiri. Nanhasi uno mukoma murume wangu ndini ndigere naye, ende hama dzemurume wangu ndakabva ndazotanga kudzishanda ndichiitira kuti vange vachindida. Kune vamwe vandakagona, kune vamwewo vandakakoniwa, asi vamwene vangu ndini ndakazovauraya mukoma. Mabasa angu awa andiri kuita mukoma andakadzidziswa nemuroora wangu, handina kana makore akati wandei ndichimaita, but nditori nedzimwe nguva dzekuti ndinombozvibvunza kuti asi zvese izvi zvandiri kuita ndiri kumbozviitirei. But kana ndikatanga kufunga kuti zvese izvi ndakazviita ndichizama kuti ndinge ndichisevha marriage yangu, ndinobva ndawana simba rekuti ndirambe ndichingoenderera kumberi nemabasa angu iwayo. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vatete. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi tinoti kana tichida kutumira munhu zvidhoma kuti zvinge zvichimukuvadza, zvinobva zvaenda zvobva zvanogara muhapwa memunhu uyo watinenge tichida kukuvadza. Zvakangoma hazvo veduwe. Kuita sekunge vanhu vachazotofamba vakasimudzira hapwa dzavo vachiitira kuti kana zvidhoma kana zvikazotumidzirwa kwavari zvinge zvichizoshaya nzvimbo yekuhwanda. Zvakangoma hazvo veduwe. Asi vedare, ndo meseji yandanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.